Hapana chari kutaura. Vanofungidzira kuti pamwe ari kutotiwo aiwa isi kukumbira mubatsira uye kuzotibatsira. Ari kushota pamusoro. Yeye kukumbira mubatsirika yagara ndo yandiri kuita. Asi aiwa. Pane nyaya yekufoswa. Pane nyaya yekumanikidza. Pane nyaya yekumanikidza. Ita ichi. Pangota iwa une iwe. Ndisekuru vangu ndisaka ndavadaidza ndatichotaura navo kuserukwa. Zvakanaka ngatisashandei nemaemotions. Tione kuti zvinoenda nekupi. Mangwana tinoda kuzotarisana. Ngatisashandei nemaemotions. Ngatisashandei nemaemotions. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mai Newton makasimba. Tinofara makafara. Aiwa tinofara. Ndanzwa kuti ndimi munyori. Ndini secretary wasabhuku. Mune muchinyora zvese zviri kuitika munzvimbo. Ndinonyora zviri kuitika munzvimbo. Ndine hembe dzakamboodza kwaonekwa futi dziriko kudzevana. Hembe dzevana venyu mimi. Dzanoko anga achitaurwa ndini mai vanoko wacho. Inga zvakaoma. Zviri kumbofamba sei mama? Ndokudzosera kumasure. Ngati 2009 ndine nhumbi yanokuye. Takashava taiti rangu pawaya. Tangowacha zvekugeza zvongosiya zviri mubathroom. Vandashaya taiti. Sekuru vakanga vari pano. Tairi matese. Sekuru wapi? Murume wagogwa. Tairi matese iwo neni naiye Maruri. Sekuru. Makuseni paya pandageza paya ndashaya zvinhu zvangu mubathroom. Kwambosvika nokumba kwangu noti vanga vakasununguka kuti nyange ndikabuda. Vanasaramba kwangu zvanzi anambosvika munhu asvika ndiMarui aitora majoki. Ndikandashava taiti yangu mandaidescribe. Ndomva tazoiona tichitori mamunda make apo ichibuda mushoti make kudai. Asi taiti yangu neitawa ndeiyi. Hanzi ndichaitarisa nomboita sanomboona iriyo. Andambozvisa musonga pamwe munhu akutsvagawo chekupfeka. Tagara. Pamba apa. Vana vaishaya mapendi. Vanogeza. Unanika pawaya. Peswa tauro. Ndotichisa pegi. Zvisadona. Paisara pegi netauro. Pendi pasina. Zvamanje muna April nokuwacho atori kuholiday. Tabuda taenda kuchechi. Ndikudzoka kuti takangana zvinhu pawaya ngati tozotora mangwana makuseni. Tichimuka makuseni. Mapendi ese nemwana wasisi wakahapana. Pasara matauro. Iye Maruva akanga ari pamba pangu apa achivaka. Ndomva zvakati kakatu. Ndivana tarana nasekuru vana hopo panapa. Ngati kuma ndashaya zvinhu zvaona kupawaya zvanzi vakudza kuti Maruva. Handina kumboda kuti ndimuratidze kuti ndangomisa zvine ungwaru. Pane basa raaita mbva ratokutora kero nomwe abva atongoita. Ndoma ndazomuudza nyaya yetiri kwasabhuku. Ndikati iwe ndakumisa basa pamba zvakadai. Ndomva haana kuzvigamuchira. Tiri kufewa usiku. Kumashopusuku. Ndomva handiteera patinobikira paipe. Ndomva asiko ndituka achindiudza nezvese zvandinenge taura kwasabhuku. Ndomva handiti ukusaidhirana nevanhu vako. Ndinemi. Zvikanzi kana uri sewa haunetsi kuuraya uri huku. Murume uyu. Ndomashoko akandiudza. But uyu munhu uyu itori dambudziko. Handizivi kuti anotora masikati. Anotora usiku. Vanenge hembe dzawana wangu ndatoneta. Munoziva vana vanenge vane hembe dzakawanda. Dzimwe dzacho unotozonga hembe ndakambiona mumba mangu. Imwe yacho chaiyo. Kanzi maspaghetti. Rana manoku mama. Kaspaghetti wangu yakandikashaya nesiketi yechikoro zvipawaya. Ndakaona akaenda Maru. Asi nhasi tonzwa chinzi siketi yeblue yacho yechikoro ndiyanayi. Akatoshaya. Ari from mwana yeblue. Kuchikoro chauko kwakanga achimbodzidzawo. Iye murume handizive kuti chii. Pangasa birija wenyaya yacho achiisa palane rimwe chete aizongobatanidza.
achitora mabhurugwa munoziva kuti pendi yechirume neyechikadzi dzakasiyana. Kunyange imi mukazoonekwa muchiuno muchibuda pendi nelesi, imi muri munhu wemukadzi zvinoita. Mama pamwe aitora murume munowanikwa muchiburisa pendi nelesi. Pamwe aitora zuva rovira kaanenge asingasanyatsoona. Dzinozonyadzisaka kudzoka nadzo mama ndabatanidza pendi rechikadzi. Tizozivo wedino. Zvakaoma mama. Saka ndanzwa matsanangura sekuitika kwazvaitikawo kumba kwenyu. Seutungamiriri wenzvimbo ndanzwa kuti ndimi sekretari wasabhuku. Muri kufungidzira kuti zvingagadziriswa sei kuti mugarisane naMufakosi? Takatomboitaura nyaya iyi. Tikati sinzi munhu wedu asina kuramba zvake nyaya yake, tinogona kungoita mamagadzirisiro atinoita. Manje izvozvi zvaichatogadzirisike tega nokuti tikati tega anenge achibvuma. Paita vanenge vachida kubatsira sezvezvoramba, saka yakutonetsa kutogadzirisa, yakutoda kuti vanouya. Kana isusu tichitaura zvisirizvo, tokumbira apology. Kana ari kutitadzira, tochitangira ipapo tichienda mberi. Pandatika pamwe pamuri kumubvunza kamunenge mune mamonya yandambonzwa ayaya anozototi abvume pana sabhuku. Saipapo peke pasitomboona mamonya. Akatoya zviya zvevhairo ndizvi, apa akatosvika nechitozvirwariro zvaune nyongo. Ndakatorarawo. Aitoda zvekutorwisana neni. Ndapanatomti iwewe uchingoita zvawafunga kuya uchida kuita, ndakatorara. Zvikanzi ndikauya pa muda kupwanya pwanya, ndikati pinda upwanye pwanye. Ndobva akutoshaudha achitenda. Achiti aiwa hunetsi kuuraya uri huku. Ana zvaanototemba murume uyu. Zviombe. Makazvitambira sei mama muchiudzwa kunzi mimi upenyu hwenyu makafanana newo? Ndakambomurova ndingaenda kutomira naye. Takatozongotya kuti mazuva mapurisa akuti anenge arova ndiye anoita kumhosva. Havazotasi kuti mhosva ichakamira sei. Zvakaoma mama. Rekai ndimbonzwawo vamwe vekomiti ndinzwe kuti vari kutiwo chii. Chava ipi kwe vari njanja? Vari kunjanja vaira. Vaira. Aiwa ndoisa mumaoko makasimbere ko. Ndinofara hangu musoro wakadiwo. Aiwa ndinofara. Ndimana ana mbuya akakubereka amai. Ndinotenda zvikuru. Aiwa. Wana gogo padhuze. Aiwa tinotenda ndofunga sekutova wana kwandaita kundokutodzokera nenzungu. Nechichi chimwe chinowanika kuno nechibage. Unoona kana muzungu achinge asvika pamba. Tinogona kumunongera twese twatinofungidzira kuti anoenda achifara. Koma rodhirana ndamaona arungoti mvemve. Unawana. Aiwa kuseka hangu gogo. Ndoda kunzwisisa gogo. Nhasi uno kuona tasvika kunoku tanzwa kuti kwaita nhau yanetsa. Nhau yemurume ari kupfeka zvipfeko zvevanhukadzi. Imimi muchinzwa nyaya ichipinda munzeve dzenyu kana kuti zvichida pamwe makaona zviri kufamba sei? Ini nangu kuti ndimuona akadresa dressing yake iyoyo handina kumuona, asi kungonzwa kuti ndo zvinoitika kwaari. Izvozvo takazvinzwa kwenguva yakati rebei, zvinotori zvinenge zvine makore tichingonzwa kuti anonzi anopfeka hembe dzechidzimai, anotora zvinhu zvechidzimai. Hatizoziva matorero anoita, asi ndiwo mataurirwo azvinenge zvichiita. Kuita panyaya yekutanga yatingati zvinodzine masvondo 3 takangoinzwa kuti ndo zvaari. Tazvinzwa sabhuku vakatembei vatokokera musangano wokutiwo mai Mutero vamhan'ara vachitiwo vanoda kuti nyaya yavo ibvunzwe. Ndakatosvikawo paina sabhuku pazvidhina ndobva vazongoti mai Mutero vari kunzi vakaenda kuHarare, ndobva tadzokera zvedu kumba. Then kechipiri aka takangonzwa semanzwire iwayo. Tanzwa semanzwire iwayo. Chandingada kuitinisa ndechekuti musi uri kunzi namai vanokwava vane zvimwe zvinhu zvavari kuti vakatorerwa. Ndakatoenda kuchechi iri Sandi paFels. Ava madzimai ava vane pavanobikira sadza ravo rekutengesa mateke avo iyavo. Saka ndakasvika ava vamaroyo vachipopota. Vakataura mazwi akati wandei ane udzamu vachitukana namai Milton. Zvavari kutaura kuti vainzi uri huku hazvisi zvekunyepa kana kuti zvekunonga. Vamaroyo vakasvika pakutaura kuti zvakare zvandanga ndichitsvaga ndazvidii ndazviwana.
zvichireva kuti iwewe uri kuitinisa ningirikira uchisaidhira uchifakazira vamwe avo. Saka ndiri kukubatai, muchaenda makawanda kumapurisa, ndo matauriro avaita. Inini ndakangogarawo zvangu semunhu akanga aripo kusvika Mai Milton vaive nemubvana wavo akanga aripo, akada kuzama kutaura kuti ko wazvitaurirei panapa pari kubihwa sadza, wanga wadii kuzvitaurira muri kumba? Akati pandatowanira munhu ndo pandinotaura ndiri. Ndakagara kwechinguva ndisati ndaenda pachechi ndichida zvangu ngubatawo mazwi. Chinhu chakanyanya kundibata ndechekuti kana munhu achitaura kuti kufa kwemunhu akumboshamisi, chinhu chakangondirovesawo nehana, asi kuna sabhuku wangu handina kuzvitaura kuti ndo zvandanzwa. Chinhu chinonetsa ndechekuti manzwa mukomana mwana achipupura, iye mwana iye akatombosvikawo kumba kwangu. Saka asvika kumba kwangu ndakatomubvunzawo ndikati iwe uri kunzi wakanetsana nababa, chaive chikonzero nekuti unetsane nababa? Mwana akataura zvimwe chete zvakati inini handisati ndamboona munhu wechirume anopfeka zvinhu zvechikadzi. Saka baba ndakavabvunza, ndabvunza baba vakatiwo zvinhu izvo zvinokuchengeta, hauzvizivi here? Ndikati ko iwewe kana uchiziva kuti baba wakati unochengetwa, unoimboita machengeterwo erudzii? Mukomana akapindura akati inini handizvizivi, handina chandinoziva. Nyaya yavo yekuti vanoti zvinhu zvinonzi zvinochengeta munhu, zvinhu zvechidzimai, handisati ndazviona. Saka ndakada kunetsana nababa. Baba vakada kundichema nechidhina, ndikazotora simbi ndichida kuti ndizvidzirire pane zvakanga zvaakuitwa nababa. Saka ini chinondinetsa ndechekutiwo mwanangu, muzukuru wangu, isu takatokura, unomboziva ndatoone 70 years ipo panapa, kuti ndinzwe kuti murume ainzi anopfeka zvinhu zvechidzimai. Chandakakura ndichinzwa chaive chekunzi munhu anogona kufamba mumunda umo achinotsika mumunda achitora chikafu achiita zvimwe zvakadaro-daro, kwete zvokuti munhu anounganidza kupfeka mabhodhi. Mwanangu, zvinotishamisa kana muvhileji munomu. Ukafamba kwese kwese unongonzwa zvinganzi vanhu vemuvhileji tu, vanhu vekwasabhuku Nzanza, anobva anyatsotaurwa kushoresa. Sabhuku wedu achiri mwana mudiki. Saka kana ukanzwa zvaakutaurwa kunzi vanhu vekwanzanza munyika yachifi kuvandikira, aone kuti zvinonyadzisa. Saka ndo manzwiro andingati ndakazviita zvichipinda munzeve dzangu, nekuzotiwo inini ndakazosvikawo iye achipengera mai avo. Zvakandikatyamadza. Ndakazongosumukawo mwanangu ndakuenda kuchechi muzukuru wangu, ndobva iye azobva wakupindawo wake mumashopusi akanga aripo paferosa. Pamwe inyu curriculum kama kutosangana nazvo izvezvo, kuti tingadaro here muzukuru? Nguva dziri kufamba kagogo kudaro. Ndinowanzonzwa muchiti kwane technology mazuva ano kuti ndidzozwa. Pamwe ndo matorero haanotoita zviri mumunda machona. Zvinoitwa kana pakange mungadai mawana paine dara, moza ndasvika muchitaurapo, pangadai panga paine darawo rinoratidza kuti chikafu chinotorwa, nekuti zvechokwadi vanotora mumuzukuru ka. Zvinoshamisa kuti anenge akarima panhu padiki-diki so, asi dara rake rinopfachuka. Saka kana zvikazonzi munhu uyu ari kutora chikafu ka, iwe hauzvirambe nekuti unenge watoona kuti ndo maitira zvinoita muzukuru. Zvino izvi zvechidzimai izvi dai taizoona pamba apa kuti kana takanyatsopatarisa, kana iwowo pawasvika tingati pane chinoyemurika here? Makundiremedza. All right, so rako. Aiwa, kuseka hako gogo kuti zvireruke. Kana parufu chepo vanhu vanodi. Aiwa, vanotoseka. Saka
hatinai chimwe chinhu chatinoona chinoyemurika pasviri. Tobva taona kuti nenzara yacho inenge iripo mwanangu. Ipapa paanenge achiuya kuno kusaamai vake vachimugashira saamai. Kungoti kana riri shai, dai ranga riri shai raifanira kunyara nekuti mumba maunodyira hamusi mumwe maunoita mutoileti. Ndizvozvo Handiti mashoko mangu kuti ndaremerwa. Saka inini ndingangoti ndo pandingazvisiri, asi pamwe pacho pandiroda kuenderera kumberi ndepekuti dai waro ndambonzwa pama muchitaura pesa apo kuti kana paine vanokwanisa kubatsira nesu tese vevillage ka taitokumbira kuti dai zvanga zvaitwa waro village rese kuitira kuti zvigochenura. Unoziva kana takagara takadai zvisoka izvo zvahutozoziva nekuti vari kuona ndevari padhuze kuti pane hembe apo, asi kuda nezvimwe zvaunenge uchingoshayawo mumba umu kana kuti palaini. Unoziva kuno zvatakaita hatinyanyo kukoshesa stere kuti kunonzi kune varoyi zvekuti hatirare hembe dzedu dziri panze. Tinotongowa chaka hembe dzorara dziri pai dziri panze. Saka ukazoshaya chimwe chawashaya unofunga kuti chadyiwa nemombe. Handiti kana kuti mbudzi dzahamhe nokuti zvazvaita kana kuti koyo champupuri chikadii chikatora zvinhu. Saka kana zvinhu zvakuzounganidzwa mwanangu panotyisa ende hauzonyatsozvinzwisisa manje kuti kuda chandakashaya chiyachi chii zvichida ndokwazviri. Saka muzukuru wangu pakaipa pade munhu wechirume muzukuru. Namoni papa ndatogara kudhuze nanamama ndiri kuvatya kavarume handanzi tinenge takawanda. Ichokwadi vanotyisa ava ini hatichatombowa hai zvakatooma nekuti vakutyisa. Asi ndinongoti hangu paipai ndasvika muchibvunza vachiramba chaizvo vamaruve but zvasei zvichitaurwa nemwana wavo nevari kutaura pano nezvese zvavakanga vachibvuma kuti ndanga ndichitokumbirawo kubatsirwa ko nhasi zvaita sei. Unoziva munhu kana ukange uine shai toti kune vanhu vane mashai emadzinza. Handitika kune vamwe vane mashai ekupiwa ekunotenga aya kuti ndinorida zvangu rekungoti vanhu vapote vachinditya. But kana ukange uine redzinza uchida kuti ribviswe kuzvitaura ndokurifumura rinonyara kuti zvino kana mwana uyu ini ndati ndawana pekugara iwewe akundida izvi ndinogogara chirudzi rinobva radi raenda. Kana ukawana vanokubatsira zvechokwadi uchida kuti zvinhu izvo zvibve zvinodi zvinobva. Hatingati chinhu chakanaka chekuti unobvuma unoramba chinhu chawambobvuma muzukuru. Asi kuramba zvinodudza kuti chifuteko kana wakuramba uri kuda chinhu chako muzukuru handiti unenge uchichida nekuti kana usingachide kana usingadikani muzukuru ibvo wangotaura kuti veduwe ndatonetsekana ndatambura ndiri kutambura nechinhu chakadai zviso saka ndibatsirewo kana paine vanobatsira ndibatsirewo. Ndo zvinoitika izvozvo. Hamunzwe ndati pamwe village kamuri kuenda kwaSabhuku neMamonya because inini ndavabvunza mune zvakanaka vakaramba vakati bodo. Ichokwadi ndakunzwa uchivabvunza paya. Aiwa kwaSabhuku handifunga kuti Mamonya akaenda. Ivo vana vaye vanga vachitaura kuti ndo vari kuona zvinhu zviya ndo vobva vatera futi kwani kwaSabhuku vobva vasvika ikoko. Sabhuku ndati Sabhuku mwana mudiki zvimwe zvinhu havakwanise kuzvitaura unomboziya vanototyawo naivo kuti zvino kana ndikazodai zvitso. Saka vamaruve ava zvavangadai vaita dai ndanga ndiri sepfungwa dzangu ini kana ndikanzi mbuya Marambiro muri muroika zvataurwa paruzhinji kudai zvitsoka ndinongoti veduwe zvinhu izvi ini handitomboziva kuti zvakabva nekupi. Ndiri kutokumbirawo chi rubatsiro ndo zvinoita munhu akachenjera musoro. Unenge watozvichenura. Handiti wazviona mwanangu. Saka ini ndingangoti ndo pangu pandinomiririra nekuti chandangoti ndinyanya kuichinisa ndechekuti chokwadi mai ava vakanzi muri hukwa ava vakagara paka aiwa ndaive ndiripo ndakatogarawo ndakazorora ndichiona zvangu vakaudzwa chaizvo vakamboda kuvira asi vakanga vaine nyongo yakanga ichivanetsa vakamboda kutovira chaiko kuti vade kukwanisa kusumuka kuti
vaite tsimba naizvo kana ndiri kutokutsvaga iwe ndiwanda nditoda saka saka zvakaoma muzukuru. Aiwa, tinovimba kuti zvinoita zvakanaka, ndatoseka kuti ivo mama huku vacho vaakutozviseka. Saka zvakanaka muzukuru wangu, ndo nyaya yacho iri muvillage. Isiri kutongokumbirira kuti dai ivo nemwoyo wavo wasununguka kuti zvinhu zvandiziva kuti zvinobva nekupi. Unoziva kana tikange takagara zvezvezvi tikagara mukati memisha mumadzinza, unoziva kuti pane umwe munhu anonetswa nechimwe chinhu mukati medzinza, wotongokuti iwe anokuziva nezita rako nemutupo wako zvese, ototaura kuti shamwari zvakadai zvakadai zvakadai, enda pana nhingi nezita rako. Anditi chinhu chacho tongoiswa pauri iwe usingazivi. Saka kana chaiswa pauri usingazvizivi, ukachizozvinzwa kuti ndo zvinhu zviri kukudii, zviri kukunetsa, bvuma kuti uongo vedu waini handitomboziva kuti zvakadii, zvakauya sei, zvinoita kuti ubatsirike. Nekuti izvinezvi tikatarisa ngwanda iri kai kuti tichati kunyeperwa here, ichokwadi here, asi kana tikange tichiona zvinhu zvakadai so, kana newe unaye muzukuru hakugone kutya kuti ichokwadi naMwari ugomba mazamu. Ini ndamboda kumapa mai mutero wakandirambira pano. Mai mutero vaenda kupi? Vatiza. Vari kutya. Havangagashiri chinhu chakadaro. Aiwa, hazvigashirike muzukuru, hazviiti. Asi chinhu chaunofanira kungoramba. Unomboziya kuramba chinhu chakangonaka kuti ichi nhasi ndapana apa ini handichada zvinhu zvakadai. Ndingati ndo angu mashoko muzukuru. Aiwa, ndinotenda mama. Rekai ndinzwe kana paine vamwe vanenge vaine mashoko, ndinotenda. Vasiswa makasimba? Tiripo makadiwa. Aiwa, ndinana muzirimi mumwe vamwe varunzi takawanda. Aiwa, tisiriswa. Aiwa, kuseka zvangu. Ndoda kunzwisisa, ndime utungamiriri wenzvimbo. Makambosangana nenhau yakaita seiyi here zvichida pamwe kumashure, kana kuti makambonzwawo here senhoroondo, nekuti handi umambo, hanzi umambo madzoro, asi kana maakupanana kaunotoudzwa kunzi gore rakati kwakamboitika zvakati zvakati zvakati, kune ava vakamborwira munda asi takazoti hoko yavo ndeiyi vanogumira apa. Makambonzwa here nhoroondo chishamiso chifanike chamurusangana nacho izvezvi? Kwete, ndatomboitawo investigations dzangu dzandakamboitawo ndichibvunza vakuru, kusanganisawo vamwe vakuru vari pana. Ndati regai ndimbobvunzawo kuti ndimakakura chi kare, makambosangana nazvo here kuti murume, nokuti zvatakaona isu ndezvekuti mumatv murume anogona kuita upemu, asi anenge achizviratidza pachena pane munhu wese kuti ini ndakuda hangu kuratidzika semukadzi, anotoiswa pemu agoiswa madreads ake otofamba tichiona. Zvino uyu ari kuzvisandura kuita mukadzi zviri secret, otopfeka sketi, zvinova zvinhu zvinotozoshamba, otogadzira mazamu, izvowo hansandazvona, nokuti vanozvishandura ava ndezviya zvekuita makeup kana kugadzira zvake bvudzi rakachizvidresa semukadzi. Izvi zvokuti unotozoita artificial kutogadzira mazamu. Ndambobvunzawo vakuru ava vari pano, kusanganisira vamwewo ndichiita investigations dzangu. Handisati. Ivo vari kutowa vakuru vacho, kusanganisira vari pano vari kuti havasati. Machiripiti akawanda zvavo anonzwika, anoonekwa, asi aya ndanzwa kuti vakauya kwaSabhuku vakabvuma, havasi kunyeperwa? Zvakaitika ndezvekuti ini ndakanga ndisipo, ndiri mutevedzero waSabhuku, ndakanga ndisipo. Asi Sabhuku vachinditaurirawo vanonzwo vakataura kuti Sabhuku havangandinyeperera. Vanonzwo vakataura kuti zvinhu zvanditoziva kuti zvakabva kupi, ndotodawo kubatsirwa. Saka ndanga ndiine chikadziko chokuti ko pazouya vanogona kutsvaga rubatsiro kana kuti vari kutapa nhau kuti zvionekwe kuti mungabatsirike sei, voramba chachizvi, ndochikadziko chandibata. Kazi uchiri kuvachengeta, ndambonzwa mashoko ekuti vakaudza mwana kuti uzive ndo zvinokuchengeta. But zvinozoitika manje, seutungamiriri hwemusha kana kuti semusha, ini handingazoenda hangu kumberi kwaSabhuku wangu. Ndine pfungwa yangu yandanga ndichifunga, asi ndanga ndisati ndataurawo naSabhuku wangu semukuru wangu ini.
pfungwa yangu yanga iri kuti chinotsvagirwa utungamiri munzvimbo kugadzirisa matambudziko ari kusangana nevana veruzhinji rwenzvimbo kuti vasasangane nawo. Ndo chinonzi chii? Utungamiri. Saka pakaita munhu 1 akuratidza kuti ari kukanganisa ruzhinji kugara, pane disciplinary inofana kudi kuunzwa. Zvekuti vari kuramba paruzhinji vakunyara hazviso zvinoitwa nemunhu ada kugadziswa. Munoziva kuti ndakamboenda kumakoti, ukangosvikobvuma jaji anonzwa tsitsi kana mhosva yako yange iri 10 years you can reduce that to 2 years. Kuti wabvuma una kuwestira dare nguva, waratidza kuti uri kugura futi, uri kugura, saka vanokudzikisira mutongo wako. Asi ukaramba umbowo ukanongedza kuti zveshuwa seumbowo uri kuuya pana baba hwokuti nemwana ari kuti ndakasikova wana vari mumagumbezi vakashonga ushongo hwavo asi ivo votirambira. Asi umbowo uri kuti poinda kuti zveshuwa disciplinary yemushaenda anchifunga inini ndasatataura naSabhuku, munhu uyu anotoda kutodzingwa odzokera kwaakabva, totora mwana wake uyo oita production apa. Nokuti uyu tinomupambe uyu hadonhedzere kana tsanga 1 zvanga zvichitondirwadza kuti sekera pamwe akazviunza pavana vehanzvadzi dzangu kuti vashaye chavanoita. Haisi nyore kuti vana hanzvadzi dzangu dzinofanira kusakura idzi dziine vana vakuru, dzoti ndiri kutsvaga vanondivakira chirugu pamba pane vana. Tozoona iye haano chaari kuita, saka ari kutsvaga vamwe kave kunge ainawo. Asi dai ari kugura kutaura kuti ngandibatsirwe, tinonzwa tsitsi toti no, munhu uyu ane shaira akapiwa, nokuti tinoverenga tichiona toziva kuti munhu uyu unoona kudaiso shamari ndiri mufana sitiri kasi handisi kutya ihasha idzodzo idzo, nokuti pamwe zvinondinetsawo ndiri munharaunda pamwe iye anenge achipindirawo pazviri. Mufana wangu apotsa aramba nemukadzi tikatadza kuti magore akapera tichitorofamba apa, anorenda pamuda pake iyeyo iye hasi anorimawo anopuhwa mari chete achidya. Zvonhanira kwa ndinonetsa nofuti nemukadzi, saka pamwe ndiye. Saka ini ndiri kuti ndikataura naSabhuku wangu kana anitenda, nokuti ini ndakazviona pashaka, ndakauya ndichitsvaga muta ndaigara pashaka. Pakaita imwe nganga yakauya apo yainzi story, ikanga yakuita zvisina kunaka muvanhu. Shaka yese ikaungana semusha ikaimba kuti story wototakura mukwende, shaka yaramba. Story akatananiswa akadzokera kwaakadi akazodzoka munhu kwai. Saka tiri kuti maruve tinogona kugara semusha toti munhu uyu tinoenda kumapurisa kwese kwa DNA, hatichamudari kutadzisa vamwe kugara zvakadi zvakanaka seutungamiri, tomudzinga, totora mwana wake, hatitengese muda wake aiwa, totora mwana wake zvino mwana hachaita production yakugara mumaraini, totora mwana uyo osenza, nokuti mwana uyo akambosenza apa achiri mafodya tikaona kuti anosenza, totora mwana toisa ipapo oite production. Ndo zvinhu zvatiri kuda munyika inei, ndo zviri kutaurwa kwese kunzi production first, ndo inounza kurarama. Vana havangasweri vakagara vasina chavanoita zvichikonzerwa neuroyi neimwe yatisingazivi kuti inobva kupi. Ini handisati ndataura hangu naSabhuku handizivi kuti Sabhuku vari kufunge, asi ini ndakamboonawo kwazvakaitwa. Kana munhu achikanganisa kugara kwevamwe aine mashiribhiti anotananiswa munzvimbo iyoyo obva, nekuti umbowo huri kupoinda kuti zveshuwa imimi pamamutori panapa nekubvunza mangobvunza iye akaramba, asi kubvunza kwamaita tikakubvunza ipa munotaura kuti zveshuwa munhu uyu anozviita. Kana kuenda kwamuri kuenda muri kutoenda muchitoziva kuti munhu watafambira anozviita. Saka isi hatichamuda munzvimbo ino, hatiri zvokumbovanza. Handisi hangu kuti Sabhuku wangu anoti ini handigoni kuenda kumberi kwake, ndinongoriwo mutevedzera, handisati ndataura naye, asi handigoni kuenda kumberi kwaSabhuku wangu. Asi ini ndiri kuda kuti uyu munhu hatimude nekuda kwekuti dai ari kunzi munhu anoba anoti ano vakomana ndichamira kubarira zveshuwa, ane shai riri pari raakuda kutoramba kuti rigadziriswe. Ndo mashoko angu iwayo. Ndinotenda vasvisva, regai tinzwe Sabhuku vacho nakuti ivo vari kutiwo chii. Sabhuku Nzanza, makadii? Makadiwo imi. Aiwa, tiri nani. Chinhu chakandiomera chezvekuti tisangane paine dambudziko riri munzvimbo riri kuita kuti vese vatasangana navo vange vaine shungu dzatiri kuona muzuva ranhasi. Muchitarisawo imimi Sabhuku, zvichida pamwe nenhoroondo, makambosangana here nechiitiko chakadai munzvimbo? Hongu,
ini murumo ndakatombomudumbukidzawo inini ndega pachangu ndaisimboita zvokunzwa kuti ndo zvaanoita nokutora nhumbi dzemadzimai achipfeka. Saka rimwe zuva ndakangomuka ari makuseniseni ndapfuura nepamupaka kicheni yake yakadonha denga ndomakanga ari bedhu raanaro but anowanzofarira kunge ari mukicheni kuchidzira menda anga achibikira tunhu wake anora achibikira amene. Sana ngosiko kuti dhobhirenge ndikati aiwe vhura dho urimo here umu ndoziva kuti hana mukadzi urimo here vhura dho ukasuka kecha here tichitopinda paya togara pabhenji zvino iye akambva amhanya kupinda magumbezi ake nobva afuga half body so akapfeka t-shirt iri oversize manje yaidaiswawo saka yaiburitsa apa ndobva ndakaona akapfeka body ndakayanzoona kuti ai body ndeyechikadzi saka zvinhu zvandoziva simbotaurwa zviya ndizvo ichokwadi ichi handambotaura naye kana kumuti akwaiwa akapfeka body sei hazvakangondiremerawo ndakangozviona mandangozisiya zvakadaro. Saka ndakangosekenda ndakanzwa vanhu vachiti tamona akadai takazomumuna akadai ndoti ai ndakamuonawo akadai hazvisi zvinyowani. Saka zvinhu izvi hazvisi zvinyowani munzvimbo ine kuzviona zvichiitika zvaane nguva. Asi seutungamiriri zvichida madzimai anenge achiuyawo aine mamwe matambudziko avanenge vachiuya vachikutsanangurirai kuti inini ndinosangana nematambudziko akaita so sevanhukadzi vamwe vanogona kuti pamwe havasi kuteera havasi kuita sei matambudziko anenge ari munzvimbo. Munombosangana here nematambudziko iwayo zvichida pamwe zviri kubva kumatambudziko ekuti nhumbi dzavo dziri kupfekwa nemunhu? Pane pakaoma pokuti mudzimai uyo nemudzimai wacho aisikotaura kuti hai ndaita dambudziko rekuti takaita seizvozvo bozi zvinhu zvine zvakati vanzikei. Asi pachako nemhuri yako unogona ngouinazvo zvaunosangana nazvo kumba kwako wotoona kuti izvi inofanira iri problem unogona kutoshaya unoti ndashaya pendi rangu pana tombonetseka ndashaya pendi rangu inini wotonzwa mai vaitaura kuti ndashaya pendi rangu inini mumba kuti ushaya pendi rangu kuti ushaya hembe yangu kuti anobira mumwe ndiani shaya kuti kase mukadzi wada kundigadzira here kuti ndisazoitawo mwana ndafunga kuti mwana kune asi kumba kwangu ndakatozvimirira ndizotombosangana nazvo. Saka takatarisa dambudziko iri Sabhuku rogadziriswa sei tobatsira sei murandarume? Ndinoona kuti munhu anobatsirika ndiye munhu anenge achipfuma kuti inini dambudziko iri ndikuritambira asi ndachida kuti ndibatsirwewo. Saka kana pakadaiwo munhu achiramba asi tichiona kuti ndo zvaari zviri kuhwitineswa jike njera kuhwitinesa mwana wacho aripa nyakutumburwa ari kutaura kuti sekunzwa kwamatoita achitaura ari kuti ndizvo asi baba oramba. Ndaimba ndazosekendana nepfungwa iri kutaurwa nemurume uyu kuti ngaabude munzvimbo tosiya mwana ndiye ogara. Ndosekenda pfungwa iyoyo. Tinongozisawo kuvakuru vedu kwataenda kuya kuti ndopfungwa tatinayo munhu uyu tikuita matambudziko because tinonzwa vamwe vanototaura kuti kwatinombofamba anzi anototaura kuti gore rino vanhu toda kuti vaite mari gore rino handisi kuda wotoona kutoti zveshuwa we are hard workers muno munzvimbo but no production yatina tiri tiri malevel ari pasi unoona kuita mari but isingashandi. Unoona kuti mari utanzoona kuti ukaona maoko wangu unofunga kuti uri kuona here maoko wangu kusenza hatigari pasi kusenza but chabuda unotochishaya kuti konde chipi anototitendera kuti gore rino imboitiwewo kamari gore rino imbo zviite imi hamusi kuona here kuti ini ndakamira hati masvika nepamba paka zvinhu zvakangooma hatimuzviona. Saka otherwise anoda kuti tifanane kana kuti spiritual yake ndo zvainoda here kuti tingo vanhu vanotambudzika munharaunda asi atamboona spiritual inoti vanhu ngavabudirire ndiye kutorovera vanhu pasi. Saka hatingafare isusu because tinotodawo kuti mhuri dzedu dzifare dzipombonokewo uyu kana
Unoziva zvinhu zvakanaka kuti pana kana paine mota chapu chapu hatirwadziwe kuti amai vane mota because mota inotondibatsirawo handirwadziwa ndipapatatofanira kuti tatoenda notsoka kunotaura hiti meduda kuita zvakati but tatoenda nemota chinova chinhu zvakanaka izvo. Saka kana mumwe munhu abudirirawo ibudiriro kumunhu wese. Saka kana kune mumwe munhu ari kutsikirira budiriro yevanhu iye ari one sezvambotaurwa naSabhuku ava kuti munhu one ini ari kutokonzeresa matambudziko kuvanhu vakawanda iye ari one. Tinofanira kuti tigare pasi semusha toona kuti vakuru vedu because vakuru vedu hapana zvavari kuziva tisu tovaudzawo tinogona kutovatora kuti isi munhu tafunga kuti ngaabvake ende zviri kwaizvozvo. Bozho ngora ina akandifonera akati iwe Sabhuku ugara nemunhu akadaro munzvimbo sei muine umbo wekuti ndo zvaari kuita. Saka takaramba tinato tafanike futi kana tiri musindalo naye hanzi makawanda totafanike tiri musindalo yake isati si musindalo yake pamwe hatisati takokujumaiwoka ndichangosikokuvhurireiwo dhomanero handizvirambe hangu but isusu hatisi musindalo yake because tiritori vanhu vanotoda kutozvishandirawo. Aiwa hakuseka hangu kana parufu vanhu vanodii. Mamegavaza makadii? Tiripo makadiwo zvinhu. Aiwa isusu tinofara meno kuno. Aiwa tinofara chaizvo. Namo ndo torerwa maZambia. Ndo namo ndouya baba ivava tashaye kuti otodii muraini nawo. Hamuzi ndatoti muri kufarira kutorerwa maZambia. Timbofari nazvo ba. Zvakafamba sei? Ndingangoti nirave riri zuva rovira. Saka mombe dzakauya kubva kumafuro. Ndichitambira mombe mubano. Saka mombe dzai dzakumhanyira mumunda. Ndobva Zambia radonhera murodhi. Ndikati handinganhonge Zambia ndisingamhanyire mombe dziri kuenda kupi? Kumunda chirega ndimbotanga ndanodzora mombe. Saka ndakabva ndadzora mombe kwatovira. Bva ndaisa mombe mudanga ndikati zveZambia ndozoriona mangwana ndoritora mangwana rinoenda kupi? Hapana kwarinomboenda. Maruve uya akabva uyo mumba medu manheru. Mvaono sadza richibikwa kana richibikwa abude. Tozobuda adya. Tikadyawo sadza naye sadza aro harina mhosva. Tikadya zvedu sadza naye ndobva abuda. Paabuda nerodhiya abva anoona Zambia riya nongi naro kumba kwake. Ini makuseni baba vekwangu vakamuka kumakuseni vachibopa mombe. Taida kutakura huni dzefodya. Mva ndatoti ko baba pamazofamba napapa matadza kungondinhongerawo Zambia rangu murodhi umu. Zvikanzi Zambia ndikati ndakadonhedza Zambia rangu kumazuva rovira zvikanzi handina chinhu chandaona ini. Ndikati pamugoda apa zvikanzi kubva endai munoritora ndimukuziya pariri. Ndikusvika paya ndikuona hapana chinhu. Ndikati ko Zambia rakaenda kupi? Ndikati akana hakuna mumwe. Maruve watakadya sadza naye muno akatozobuda kuma10 taakuvata. Ndiye chete akatora Zambia. Ndofunga ndakaita 3 days ndisati ndamuona. Pandakazomuona ndikati kona isekuru ko makagofamba sei ko makagozonhonga Zambia pamugoda apa mukatadza kudzoka naro pamba moenda naro kuroko. Zvikanzi ndaizviziva zvangu kuti Zambia nderako. Ndikati saka makaenda naro kumba zvikanzi ndakaenda naro kumba. Saka ndazoenda manje ndobva ndanotora Zambia riya. Pazobuda nyaya idzi ndakabva ndatonzwa kurohwa nehana kuti saka pamwe Zambia rangu rakatomboshandiswa. Totenda Mwari kuti baba vanozorona rakasungwa nasekuru. Saka ndobedzi saka izvozvo votongondikatyamadza kuti wakutongozvityawo kuti zvine zvavari kuita izvi saka Zambia rakasarawo nepapi. Saka ndonyaya yangu chete. Zvino ari kutyisa here kushandisa nezvamaakunzwa izvo? Izvozvizvi ndakutoti handichatongoriningira ndakangori petowo ndakangorisiyo ndakangoti dai pakauya mubatsiri wombobvunzawo kuti Zambia oera harinawo zvarakaitwa here pamwe hauchaziya chingosanganawo nedzimwewo mhepo dzausingazive pamwe ndizvozvo. Makapera kare. Hapana katichagodii hapana. Aiwa kuseka hangu mama zvinogadzirisika. Ndinotenda nenguva yamateko. Aiwa totenda. Gogo makadii? Ndofarangu wakadii muzukuru? Aiwa ndinofara zvangu. Kuri sei kuedza? Kuedza kuri nani. Kuri nani? Matambudziko ndiwo ayayo. Vana vanochema nekushungurudzika nezvinhu zvavo zvavanenge vachishaya. Vachizozviona zviine munhu. Asi ini ndoda kutaura ndakamirira kuna Mwari. Mwana uyu waimboda mari takauya muno mu2000 achibata bhaibheri kuenda kuchechi. Ndakazoshamisika bhaibheri akandapasa. Kekutanga aenda kusayoja akapedzisira kuenda kwaFM.
kumachechi ndokwatienda kunochemera zvinotirwadza nezvinotinetsa. Handizozivi kuti zvakazoenda kupi. Tasa azokanda bhaibheri pasi asaende kuchechi. Saka ndo zvinhu zvandoisa pamberi paMwari kuti chinhu chinotyisa kwazvo zuva rekupedzisira rwiyo runoimbwa nemamethodist. Zvese zvakaipa zvichafukunyuka zvichibuda. Saka zvinhu zvandoisa pamberi paMwari kuti dai akaramba ari kubhaibheri pamwe zvaisa muinga. Ndozvandongo Pakosi maswera. Maswera sei. Aiwa taswera tasangana futi. Tinotenda. Tiri pachipamwe. Pachipamwe. Vanhu vatichi pamweni. Mufakosi. Ndofunga tambotaura nguva dzedze mukandiudzawo zvamandiudza. Maererano nenhau yekunzi kutora kati zvipfeko zvevanhukadzi muchipfeka. Ndoda kunzwa kubva kwamuri kekupedzisira Mufakosi. Zvipfeko izvi muri kutora here kana riri dambudziko ramuri kutsvaga rubatsiro mubatsirikane? Ndiudzei chokwadi semwana wenyu tibatsirane. Inini handisi kutora. Handina zvandiri kuziva ende handizvizivi. Ndomashoko angu. Ndaona mwana wenyu auya akagara futi pamagara apa akatsanangura akati baba ndakatombovaona tikatombonetsana ndichivabvunza kuti ko izvi baba muri kuzviitirei? Inini mashoko iwayo handiazivi. Wezi inini handi kunetsana nemwana takati tinonetsana sababa nemwana. Asi kana akutora kuti patakambonetsana akuisa ipapo ndizvozvo ndo maonero ane aita. Asi handizvo. Ini handizvizivi. Rovai ndo zvandiri kutoda. Pane pandoda kubvunza futi Mufakosi. Ndanzwa pane pamakati mwana auna zvipfeko zvevanhukadzi mumba mukamuti pamwe wakabva nazvo kwatete vako kukado. Hazvina kuitika here izvo? Aiwa zvisiri izvo zvamuri kutaura vakuru kwandiri hazvina kuitika. Saka mwana ari kugadzirira baba wake nyaya. Ndisingazivi kwaari kuzvitorawo kwaakazvionawo kana paine maonero akaita. Ndo pandandati pandagara ndiri kutaura kuti pakave nemuprofita kana n'anga havanogona kuburitsa chokwadi chekuti patiri kufunga kunetsana hatinetsani. Ndo mashoko angu. Mai Milton chakaudzwa kuti tikuire Mai Milton ndechekuti ini ndakaswavhunza imimi pamakataura handiti makandimisa basa ndakakuti inini ndipei $6 pabasa ramakandimisa randakandaita ndipei mari yangu ndo yandaitaura nezvayo. Saka pakuzopopotedzana yanga iri nyaya yemari. Wezi inini vane mari yangu $6. Yaionekwa nevakaonaka kwete kuti neni. Aiwa ndisabhuku. Ndoda kuti mubva mandudzo kuti sabhuku vanokunyeperai. Ivo here vane here pavakazvitaura ipapo ndokumbirawo. Ndikuti pavakazviona ndisabhuku. Ndisabhuku handiti. Havana here tendere kuti vakaona vanotsiura mwana wavo. Havana here tendere iyoyo. Mwana wenyu. Havana here tendere iyoyo. Mwana wenyu akakuonai makasunga dhuku mumba. Anokunyeperai. Aiwa hatina ari kunyepa. Alright. Mai Milton vari kukunyeperai. Ivavo ndo vatonyanya zvakanyanya ivavo because handitorina kana pendi yevanu mwana wavo. Munoziva kuti chi pamusoro iri harisi dambe handitika asi chii chiri kundifadza ndechekuti mauya
ende muri kuona nezvikutaurika nezvikuitika ndaikumbira kuzadzisirwa vanonyatsoskovheneka kai vovheneka tozoona kuti zvemabhurugwa zvechichi zviri kutaurwa tozoona kuti zvichataurwa papi. Ko amai mutero vanokunyeperai vachitombobika sadza vachitombokusiyai kuti fanobikai? Inini ndiri kuti ndikaramba ndichiti uyu anonyepa uyu anonyepa uyu anonyepa pamwe ndingandindoenda kunyepa. Ndiri kuti inini kune zvese zvandiri kutaurirwa panapa kwandiri hazviko. Full stop. 1 2 asi kana kukangouya vanogona kuona ndo vachaona votsanangura. Muchiri kuenda uchechi? Aiwa ndienda uchechi ndakamira. Ko indava zvikonzera handiti ndo musi wakatanga nyaya. Saka musi wakatanga nyaya taitwa murodhi yekuenda kwani kwaSabhuku. Ndobva inini ndati aiwa zvinhu zvakangokosha ndonga ndo zvandingotaura zvekuenda kupi zvekuita zvemuprofita kana zveng'anga ende ndo zvandaingotaura kuti aiwa izvi zvinhu izvi zvinoda muprofita zvinoda ng'anga. Kana kwase kuri Nzanza ndiri manzanza kana vanopupura ndo mashoko angu izvi zvinhu izvi zvinoda muprofita zvinoda ng'anga. Mati izvo zvacho zviri kutaurwa zve. Saka mazamu aya nemakwaya skate hamusani mambozviona upenyu hwenyu wese? Inini mazimu angu handisani ndazviona. Inini mazimu angu handisani ndazviona. Munhu ari kupedzera vanhu nguva pakazoya vanhu vanobatsira vakazokuona uine zvaunazvo kunyora tsamba yosainwa ubve muno kana tamushaya ubve muno iwe ngozi ndafunga kuti kuti ubatsire munomboziva kuti pamusoro nyaya yemutauro yakanaka. Ndati inini kana pauya muprofita indotora nyaya yekuti muprofita kai ane handibata aine matauriro ari kuita ane handibata aine matauriro ari kuita muprofita ane yaakutaura ka zvaari kutaura ka saka zvine zvaakuburiswa pachena zvisipo zvine zvaakubuda kunzi izvi zvimwe izvi painzi mabhurugwa aya iri bhurugwa iri bhurugwa iri inga zvakamboitika kakawanda ndakazviona pamafoni kana ndaimbofoni foni yetachi pese panoitika nyaya idzi kaidzi pane pachitonzi ng'anga iri apa ichitotaura kuti izvoni ichi ndechako ichi ichi ndechako ichi ichi ndechako ichi handiti zveshuwa zviri kutaurika izvi zviri kutaurika hazvipo asi ndiye ndichiti zvikavepo vozofa zvingotaurwa kunzi zviri kumba kwako kumba kwangu kwacho hakuna. Pakanaka saka zvikazo saka ng'anga ikauya kai inofukunywa chobva chabuda ichi chiri apa ichi chobva chabuda. Ng'anga ikauya wakaviga zvinhu zvako zvechikadzi iwe kana kuti wazvipisa inozvibana vanotaura kuti pamwe ari kutotiwo aiwa isi tiri kukumbira mubatsiri auye kuzotibatsira nyaya yekukumbira mubatsiri yagara ndo yandiri kuita asi aiwa pane nyaya yekufoswa pane nyaya yekumanikidzwa pane nyaya yekumanikidzwa ita ichi ita ichi pangotaura nyaya iwa une iwe ndisekuru vangu ndisaka ndavadaidza ndandichitotaura navo kuserukwa. Zvakanaka ngatisashandei nemaemotions tione kuti zvinoenda nekupi mangwana tinoda kuzodii kuzotarisana ngatisashandei nemaemotions. Ngatisashandei nemaemotions.
kubatsira hatisi kuda zveviolence Japanourongwa akuroera final. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.